views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Wamukase DJ Wall, wamukase. Hai isusu tiri kutamba. DJ Wall imbondibatsira vokuisa Pastor Makore in order. Pastor Makore havasi in order. Pastor Makore nyaya dzavo dzekudhistroya vari kungoenda vachiinda nadzo. Pavakatanga channel yavo vakatanga vachiita sokuti vari kutaura zvine musoro, vakahotanga kudhistroya Geza Revolution. Iyo zvino Geza Revolution vari kuti yaparara, vava kuna Chamisa. Kana ndichinyatsokuongorora Pastor Makore vanenge vasingazivi zvavanotaura, kana kuti vanoziva zvavanotaura nekuti vanenge vachiziva zvavari kuita. Because kana nyatsokuongorora ndonyatsokuziva kuti inini 2017 pakaitika maelection, Chamisa MDC Alliance yakachallenge those election mukoti. Yachallenge those election mukoti. Court ikafaila kuproducer ruling in a favor of MDC Alliance. Chii chakaitika after that? ZANU-PF yakazviona kuti isusu tadini takuda kubvisiwa nevakomana ava. Chakazotevera ikoti yaKupe achidhimanda MDC. And the same court iyo yakarula kuti MDC ndeyaKupe. Ndokusiya kwakaita Chamisa MDC. And then Kupe achihojiwawo nyaya dzake naMonzora. Ndokusiya kwakaita Chamisa MDC achizofoma Triple C. Pachiuya Chavangu, tinogona kubvumirana kuti Triple C yakanga isina ma-structures. Saka Triple C isina ma-structures, zvakazoita kuti court irule kuti Chavangu ndi Secretary General we Triple C, iyo Triple C isina ma-structures chi. Chakaita kuti ZEC irecognize ma-candidates, ma-shadow candidates Triple C aiswa naChavangu chi. Iyo yaiziva kuti Triple C haina Secretary General. Saka Pastor Makore pane zvinhu zvavanoziva zvakawanda. Vasangotaura nezvekuti Chamisa anofanirwa kuexplaina o Chamisa anofanirwa kubudira vanhu pachena chii chakaitika. Ngavataure kuti how the system of ZANU-PF entered to the Triple C. Ngavatiudze kuti istructure ipi, istrategy ipi yakashandiswa neZANU-PF to destroy Triple C. Zvokuti unotiudza kuti takati Tendai Biti, because he is part of the system, he knows everything kuti Tendai Biti achabva kuTriple C. Ende zvazvisingatangi izvozvo. Tendai Biti akabva chero kuMDC. Weshman Ncuva akabva chero kuMDC. Iyo zvino izvi ukatarisa vazhinji vana Monzora, they are starting talking about unity. Pakangoannounce Chamisa chete kuti ndava kudzoka kupolitics, Monzora akabudisa mastatement yokuti we need unity as a opposition kuti tigwe neZANU-PF. Komiji
Morgan Comich akabudisa futi statement, same statement iroro kuti takuda unit. Vana Ncube vakabudisa futi same statement iroro because vana ava vanenge vari musystem yeZANU-PF. They know kuti Nelson Chamisa akauya akasvika akatanga kuita zvepolitics, ZANU-PF inodedera. Saka ZANU-PF need to put the people who are on their system inside Nelson Chamisa's political party or political agenda, so that vanenge vachiziva kuti vanozodestroya sei. Ava Pastor Makore ava vaka indaida kuti dai wambovaunza paplatform, wondifonera neni ndimbovaisa muorder, why Pastor Makore vasingatauri kudestroyiwa kuri kuita nyika. Vasatibudza kuti nyika yakanaka, why vari kuEngland kana nyika yakanaka, nemhaka yari kuEngland Makore kana nyika yakanaka. Why vanhu vose vanoita zvepolitics o vanoita zveubloga o majournalist vane maplatform like imimi vana DJ Holly nana Colent, zvamoita zviya hazvisungisi zviya. Ukatarisa mabloggers nemaYoutubers emuSouth Africa, they're speaking in South Africa, no one arresting them. But izvezvi DJ Holly ukaenda kuZimbabwe nechannel yako iyoyo unoswera wasungwa nezvinhu zvisina kana basa, nekuda kuti government inongoda vanhu vanotaura. Ende Pastor Makore vava kuda kubatsira ZANU-PF kuti ite one party state. Nguva yose Chamisa pakabva ku-CCC, nguva yose vanhu vavakanyarara nezvaChamisa. Chamisa angoannounce chete ndava kudzoka mupolitics, vava kuti ngaadzoke mupolitics amboita zvakati nezvakati. Waiva vasingatauri nezvake nguva yose yakabva ku-CCC, nguva yose yakasiya CCC. Nyaya yaChabangwe yekuti Chabangwe hasi secretary of CCC yakaenda kukoti rini, koti ikadini, koti handi yakangomupa go ahead. Ende tsamba yacho yaenda kupa, handi yaenda una speaker of parliament asiri, because Chabangwe akatora CCC through ZANU-PF. Right now, I think last week vari muparliament, ma-MP e-CCC ari kuchinjwa from parliamentary committee, but hasi kuchinjwa ne-CCC. Vari kungoona tsamba dzatosvika kuna speaker of parliament kuti iwe huende hausiko parliamentary committee ye-tourism and wati iwe hausiko kwakati nekwakati, iwe wafanirwa kuenda kwakati, iwe wafanirwa kuenda kwakati. Pavanovhunza speaker of parliament kuti who wrote those letters, speaker of parliament unokuvudza kuti inangopiwa kuti ndi-announce, which means ndimunangagwa unenge anyora zvinhu izvozvo. What is that happened even now ku-CCC yacho? Ende wende ndakamunzwa muparliament achiti nyaya yokuti Chabangwe ndiye mukuru we-CCC iri kukoti, yakamisiwa iri kukoti. But why tichingonzi kwai tichinje isusu zvatisingazivi kupati kwedu, zvinozikamwa na-speaker of parliament weZANU-PF. Pastor Makore ndo vanhu vane mashoko okuanza, ndo vanofanirwa kudoudza vanhu veZimbabwe kuti chii chakaitika kuti Chabangwe atore CCC. Vakuda kunyepera vanhu, iyo zvinezvo vakuda kudestroya Chamisa manje. Pastor Makore ndimbovadana paplatform, vakuti vamire neni ndimbovabvunza mubvunzo kuti havana here information yekuti
vana vaMnangagwa vari kuita sei nemamaini muZimbabwe? Vambotaura nezvazvo. Kana vasina tivaudze chokwadi, isu togara tichienda kumusha kuti chii chiri kuitika. Maini yelithium iri muSandawana ndeye vana vaMnangagwa vakachipurandi chavo chekuprocessa kunana Gwanda. Chimwe vakachivaka paZvishavane paNiro paya pazasi peNiro apa. Ndezvavo nemaChina. Wai vasingatauri kudestroyiwa kuriitwa vana Boterekwa negovernment. Vari kureva kuti government yeZANU-PF yavati vari kuti isystem iri strong but isystem yekudestroya nyika. Ngavataure chokwadi, vasatumwa neZANU-PF kudestroya Chamisa.